Hi guys, welcome to T-Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Passion Java pangana by Beth muprofita wedu wenhema achinyomba Winky D naSen Calaz anyora kuti iye but guys Winky apera kunge Calaz. Pachirungu zvinonzi killing two birds with one stone. Apa atuka vanhu vaviri asi anyora one message guys. Handizivi kuti noti kudi asi munongoziva mega panganai anenge ari kuita kunge ari kudhomoka. Handizivi kuti chii chirumboitika. Ari kunyora zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana achidedzera kuti saka muchaita sei. Munongoziva mega vanhu vari kudedzera kuti panganai anodyiwa naED naChiwenga kumagaro. Handizivi guys kuti munoti kudi because vamwe vanhu vanga vachidedzera kuti mumwe ari kubana naED mai ari kuba gold muZimbabwe, saka ari kutoitawo basa rake, anenge achitumwa nevarakashu kuti taura zvakati zvakati. Mukangoenda pasocial media especially paFacebook mukanoona zvinhu zvaakanyora zvaari kunyora, you won't understand guys. Hapana achizvidedza kuti iye munhu mutsvene, hazvi kutombofambirana naye. Ari kudedzera saka muchaita sei, ari kudedzera kuti automatic ED apinda chichi, saka the guy looks confused. Zvakudedzera kuti Winky D apera kunge seCalaz. Munongomuziva mega panganai anofarira attention haasi kuiwana. Ari kuita kunge ari kupenga because nezvaari kungotaura ataura nezvana Scott kudyiwa kwavo, akati sorry Scott, kune vamwe vana Temba Mliso vana Muturi Ncuva akafa nekuseka kune vamwe, saka you won't understand kuti chii chiri kumboitika. Okay, angachiseka Temba Mliswa achimuseka kuti wadyiwa nemufana waChamisa kunotoni. Zvinongosekesa guys. Handizi kuti munoti kudi asi vanhu vari kudedzera kuti idzungu rapanganai. Thank you so much guys, don't forget to subscribe.